Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sekuru Makoni. Ewo makadi. Makadi. Tiripo Zimba. Mfako seo. Mawako yenyu. Ewo aiwa. Ndatire kandi manye kuno. Ndinotaura na Sekuru Makoni. Ewo. Ndinzwe nyaya yegomo yeBrondo kuti zviko zviri kuitika uko kumufako seko Sekuru. Ndosaka maona ndauya hongu ndatora mazuva kuti ndisvike kuno. Asi sechivimbiso chandakaita. Ndasvika kuno. Vanhu vari kuona chirongwa ichi pazaura naSekuru. Vangade kuziva kuti munhu wandiri kutaura naye ndiani uye akazvarirwa kupi. Ini ndini waMakoni. Ndinobva kwaRusape. Kuuya kuno kuuya kudare reMudungwiza. Okay. Ndakatumwa Mudungwiza. Mudungwiza ndo Manarwizi. Ndine dare randakamirira repasi renyika. Ndiri munanane Mudungwiza. Ndo makare nemuno. Saka nhaurwa yangu andaita kuti ndikudane imi. Ndine chinyunyuto chikuru. Zvikurukuru ndine chinyunyuto. Ndakarwadziwa zvokurwadziwa zviya. Chakandirwadza ini mambo ndechekuti muno munyika tinoremekedza vadzimu vedu. Ndakagara ini kwaRusape uku paSabhuku Itai, Sabhuku Itai. Ndagara ipapo pamusha pangu ipapo ndo paigara maComrades, paiuya maComrades magrupu akasiyana siyana paSabhuku Itai kana kuti Mugweje. Asi chinhu takagara isu nemaveterans, vanhu vaikoshesa midzimu kwete zvakuitwa nemazvarwa akutsva ari kwezvino. Vanhu vaiti vachisvika vanonanga paSabhuku. Avaita zvekuti vanomboenda kumwe kwekuno, vainanga paSabhuku. Vasvika paSabhuku wozonzi naSabhuku tina mambo wanova munoti muchingere maSabu chief. Wabva ipapo vakuendeswa kuna mambo muridzi wenyika. Vazobva ipapo voendeswa kumhondoro dzovapa mitemo nemirayiro. Vanhu vaigonera nyika zvisati zvambooneka nokuti vaive vakatsigirwa honde chimurenga haina kunge iri isina midzimu nekuti pamagroups avo ipapo pazvikamu zvaifamba nazvo paive nevaisvikirwa zvekare vaisikokumanawo nesu vachibatana nesu pamwe chete. Ndofunga inini kwangu ine magrupu ana naSemu nyika dzino. Anditika Semu nevake vaive navo ndiangari leader amunoti mukuru wegrupu iroro. Semu Tazen Hector Gaba rinocheka Madenyika Savage murikupanzisa naKiswell. Ndakabatiswa futi inini ndine 10 years makore 10 murikupanzwa chandaibatisirwa futi tikagara navo magrupu wanana Dasticus yapfumbi wana pere vakanda nyika yaramba vanani vese vaiuya uku kwaMakoni nai tikavagashira nemufaro tikatsigira vachibikirwa sadza pamba ipapo. Murikupanzwa tichienda takambotanga tichaenda kunonzi kwazembe mubhuku rekwazembe ravaibikirwa tichinoita yamunoti rari. Vanhu ivo vaigonera midzimu ende uyezve ndio vanoziva kuyera kwepasi nedenga kwevadzimu.
Muri kupanzwa? Vanhu vaigona kutevedzera, saka takakunda kuti muvengi takamukunda nenhaurwa yekuti ava vaigona kutsigira vakatsigirwa futi zvekare nemidzimu vachiteedzera nemazvo, kwete zvaakuitwa nemazarwa kutsva wokuti vanosvika panzvimbo havabvunze kungosvika bvai. Saka nhaurwa idzi dzinondigumbura, handisi kufara nenhaurwa dzakaitika. Ndazobva ikoko kwamakoni ndakaunzwa nemhepo mudungwisa. Ndaigara musango, ndaiburitswa musango nemudzimu, ndikaenda paBhakasta. Pamunoti paBhakasta pakaita mbiri, ndakarapa vanhu 100 akazandirana, ndichirapa vanhu paBhakasta. Ini ndiri paBhakasta apa pano pakuremekedzwa kuti panzvimbo yechivanhu yamunoti City Council Remembrance yenyu. Muri kupanzisa? Pakanyorwa gwaro pepa rakanyorwa rina chinoi dzimbiri nani mumwezvi ndakutokangana mumwe wacho moyo. Vakanyora gwaro pepa ku City Council. Muri kupanzwa? Kuti parecognizwa through kuti ini ndakavaka rusvingo mukati imomuya. Muri kupanzwa? Ndikapagadzira kuti pave panoita mbiri yakadaro kuti ndichivaka rusvingo kuti pagadzirike paonekerewo. Handiti? Asi ndakaona zvimwe zvezvinhu zvakwe mind foni yako yakuduna uko. Ndakaona kuti zvimwe zvinhu zvakuitwa ipapo nevapenyu hazvichakodzera kuti ndirambe ndiripo, nekuti inini handisi matare, ndaamatare ipasi nekunanyadenga. Uri kupanzisa? Handisi wezvivhiti kuti undiburitse kudai. Ndatonzwa mwoyo wangu kurwadza kuti nzvimbo yemuchembere yakuitwa zvisina basa. Pauri kuona apa muzukuru apa paiwe nemaruva mambira anotogara ipapa. Apa ipapa paukatasa apa pane zvidombo izvi pandiri kupotsera dombo apa. Uri kuona? Maruva mbira anga aripo ipapa, paitogara maruva mbira akafutsirwa ipapa. Vanhu vakabata mapinga, ruva mbira rinogara panechi? Rinogara nema amunoti mapinga ane mazikonzo makuru aya ndo arinodya, ndo muriwo wakuru. Uri kupanzisa? Saka ndanga ndazobva uko kwaBhakasta. Ndo pandakanga ndakugarapo, ndichigara pandairoja apo muna mukumbadziso. Ndokunzi nasekuru pwere yangu ndichimirira matara amunoti enyika ndizvo. Zvikanzi pwere yangu unoziva here uchanogara kugomo? Ndikati kugomo kupi? Zvikanzi kugomo. Ndikati handikugara pamusoro pegore community. Apa ndanga ndichitoti ndikandabva pana apa ndikuda kunoroja zvangu kubudiriro ndichimirira matara acho amunoti nyika eZimbabwe. Uri kupanzisa? Ndokubva ndagara zvangu wanike, ndo pandakazoona kuti ini zviga ndichibva. Ndokubva ndasangana nemurume anonzi Ndoro, aiva akaisawo chimba chake pano. Ndopa akanditi sekuru, kana muchida imba uyai mugare kupi? Uku. Ndokupandakati ndaida kuti nditsvage nechepamusoro apo pauri kuona apo. Ndokubva zvikanzi aiwa chigara changu chemarata pamba paine chimba chemarata pano. Ndopandanga ndichigara. Chimba chemarata chiya chakazobviswa nenhaurwa yekuti vakanga vakuchitaura kupa 48 hours yadzamunotaura. Ndikati ndogobviswa ndakaiswa nemudzimu here? Naye vakuru ndizvo here? Kweinga vematongerwo enyika vaitibata zvakanaka, ko vadiki makutibata zvakaipa kusvika pekupedzisira kudai, kuti zvinorevei? Inini kuti ndizouya handina kunzwa nemunhu pano, ndakaudzwa wamunotaura muzvivhitivhiti zvenyu ndizvo. Saka handisiri munhu angaitwe mabatirwo akadaro.
ndokurwadziwa kusvikira ndazochiti ayewa rega ndibatana nemi mundione kuti ndo zvatakuitwa kuno. Chimba chake chakabva chabviswa iye anonzi nduro wacho awe pano. Akabva ati changu chinopukanya. Ndikati aiwa kana inini ndakaiswa nemweya andigone kuti ndibve ini ndakaiswa nemweya papi pano. Kana ndikanzi vandipazira aiwa ndinobva zvangu. Uya ndokutora zvikanzi ngaende kunogara parutivi mine machechi aya akazoiswa manje manje. Uyo ndobva vauya pano ndokugiredha pese pano. Vamwe vacho toti mudhara iweyo ibva pano, ibvai pano mese navava vari papapa vabi yangu ndo vakasara vari kunzi vari kuita nharo pano. Kupanzisa muzukuru. Saka ini ndikati zvino ndodii naurwa dziri kungoramba dziita se dzichinetsa. Ndokuona zvigiredha zviya zvauya ndokufusira maruva mbira angari papa ine miti pakapfirira kubva apa kudai kuno kusvika vazopasa gomo iri. Gomo ramuri kuona iri ndere Muchembere Rambuya Neanda. Uri kupanzisa ndo maisvikira Muchembere umu munzvimbo dzavo nana Wata. Igomo rinoera nana Chweshe iri. Asi gomo rekuti murungu aigara pamusoro paita zvemaswitsi unoriziva kuti gomo iri hariite. Vazhinji mukavhunza vari munomo vanoziva munochifamba vakuru wekuti munotombomira kuti vapfuure. Muri kupanzisa zvowane pasi. Asi nhasi unoyu vagari vakagarawo muno vazhinji vacho vanokuudzai nenhoroondo yegomo iri. Uri kupanzisa. Uri kuona apa pamakatarisa pane mahuswa apo pane muti uyu pasi apa panenge paunganidzwa tuninga apo pamaninga. Uri kupanzisisa maninga iya nekuseruko nekuakapwanyoko nekupakati apo uchafamba uone pakapwanywa pese apa maninga eMuchembere Ambuya Neanda. Inzvimbo dzambuya Neanda dzavaiuya vachifamba nzvimbo dzavo dzinoyera. Umo ndo munonzi mubaradzanwa imomo rana mufu rinotaurika richinzwaro. Muri kupanzisa. Asi nhasi unoyo kuita kwakuita pwere dziri kwezvozvi adzivhunze ukasvika pamuchavaridzi unoti gogogoi haungopinda. Uri kupanzisa. Gogogoi onzi pindai garirai nepapa woudzwa zvemunzvimbo imomo nai zvaingoito mawar veterans macomrades ndizvo vaigona saka vakakunda nyika. Dai manga murimi zvizvarwa zvamazuva ano maikunda here nekutadza kuremekedza vadzimu venyu. Nhasi unoonai machechi aunganidzwa pamuromo yemaninga. Uchapawana apa wazvinzwa muzukuru tichafamba maninga yaya unozwa kuti anobata gomo iro reJoshua Ngoma iro ozobva ipapa achienda iro ramunoti kuRed Cross ndizvo ozoenda kwaanenge achienda. Muri kupanzisisa. Asi nhasi unoyu mamwe acho anonopinda mudungwiza. Wazvinzwa maninga mamwe acho anonopinda kushavarunzwe ndizvo ndezvepasi. Hamuna mvumo yekuita nzvimbo dzevakuru. Ndo zvatinoti isu mawar veterans vaigona saka vakakunda nyika kuti vakunde mabhunu vakakunda nekugona kuremekedza vakuru. Handiti uri kuona ndiri mwana mudiki panyama ndizvo mweya uri pandiri munoziva kuti vakakura sei. Unoziva kuti ndisekuru wemusha here, ndimbuya wemusha here, imhondoro here, ndi Muchembere here wemhondoro. Unoziva kuti ndiani? Ndosakatauya kuti mutipatsanure. Ndiri Gombwe. Wazvinzwa? Ripasi nedenga. Wazvinzwa? Handidi muchiona ini ndingadai ndakagumisira ndakaenda ndiri mwana mudiki neveroma masista veroma
ndakakuvara ndokubva ndaendeswa kuchipatara nemuchemberi wangu anga aine makore, vakazvarwa gore rehondo yechindunduma yekutanga. Varungu vachiuya ndo vanga vari vakuru vezvikoro pakavambuka zvikoro. Muri kupanzisa, mbuya wangu vainzi Grace. Muri kupanzwa? Vakazvarwa gore rehondo yechindunduma. Baba vavo vakabayiwa nedzviti ndokubva vafa. Ndozuva ravazvarwa ravaitaura. Vakazofa 87. Sekuru vangu inini vangu vari vakuru vezvikoro pavakaroorana. Handitika vangu atoroorana. Muri kupanzisa? Saka inini handakuona sekuru vangu. Ndakadzidziswa nambuya kuverenga chishona ndaisingachigoni. Asi zvimwe zvese izvi zvechingerezi aiwa ndaizvigona. Asi nhasi unoyu ndokunzi inini nemafata ndaendeswa nemasista takuda kuti mwana uyu tiende naye Germany. Ingwa yeunduka. Zvikanzi kwete. Ane dare renyika. Akamirira nyika. Ndokunzi nemudzimu uende kupi mhuri yangu iparare. Muri kupanzisa? Asi nhasi unoti takubatwa nepwere dzazvarwa zvino kuya kuzonditi inini kuguma ukaona pasera pakagumwa nechitarakita. Mune svimbo waona mune makati hari dzevakuru. Muri kupanzisa? Mune zvombo zvevakuru. Kushanya kana kutombo kuya kuparadza pesa apa mine miti marowa mbiri akafutsirwa. Muri kupanzisa zvandiri kudzokorodzazve. Unofunga sei? Makafiwa muno mukafiwa mutemo wechiwanhu chedu tinodzikisa tsvimbo pasi. Uri kupanzisa? Pana akafa apa muna chain ane almost 3 months. Ndi 3 months ndizvo? Chera. Gomo iri rikanditaurira kuti uri kuziya here pwere yangu pafiwa mungafiwa munomu tinoradzika tsvimbo pasi. Ndinokumbira kuti kune pwere yakwamuri ndo zvese zvombo zvese zvaone kuona zviri mumba ndinoradzika pasi. Wazvinzwa muzukuru? Kusvikira mamuchema mamuviga. Pamunomiga ndinobva ndanzwa kuti maita se mamuviga. Zvino ndochita se ndoomberazve ndosimudza tsvimbo kuitira kuti vasara vagoni kuchengeteka munyika. Ndizvo ndaidai inini ndisiri muno, asi ndakamirira varwi vehondo kuti vagone kuita sei kukunda. Tikamira navo zvedi tikamira navo. Ndofunga izvonezvi kana ndisingazichaziva kuti magrupu andati acho aiuya uku kuchinani, asi ndakanzwa kuti Zasuku kuna madenyika vatange tinawo muhondo. Uri kupanzisisa? Ndakasenza navo zvakasonakisa vanhu vekuti vakabatanidza ruzhinji rwevanhu kuva kubatana kwakanaka kusina godo neshanje. Zvakuitika kuti kana usina mari vaona chimba ichi chevakuru ichi ndo chavakuya kuzopasa. Ndizvo here? Kune munhu anonzi uyu ndiye chaye here vanga vagere munomu, ava vagere muno havana basa, vanongokunzi budai muende nekuti kwaita vane mari. Ndo remembrance yenyuka yakaituma vanhu vachiti vari kubva kuremembrance tatoone cooperative takutodzinganisa. James akauya pano mukuru wemayusi haandizive. Muri kupanzisa? Anoziva kuti ndiri sekuru ndizvo, asi vakashaya unhu vakataura kuti ibvai tinoda kutokupwanyirai. Vanopwanyirai nini? Ndiye akandiisa pano. Mhepo inoti kudii? Inoti kudii mhepo? Zvinoita? Hatichaonekwa nemazvara okutsvaka. Asi dai vanga vari ivava vematongerwo enyika vaiva neruremekedzo andaitwa zvakadai kusvika kupazirwa nesaidhuku. Uri kupanzisisa? Kusvika kupazirwa gomo iri ndiripo, kushora ana aripo, handiti kushorawo nini. Akandiita kuti ndiuye pano vanomuziva. Saka nhasi unoyu ini handina akawanda muzukuru,
handisiwe zvivhitivhiti, handisiwe kurapa vanhu, ndakamirira matare epasi. Uri kupanzwisisa? Ndo atakamirira. Ndinoudzwa zvekuitwa nemhepo. Zvekuita inini handingoita chiitete kana kuti ndinorapa munhu ndakagumisira pandakarapa wepabhakasa ndikapedza. Ndangomirira matare amunogara muchataura muzvivhitivhiti zvenyu. Muri kupanzisa mamunoti mumatv menyu tichikunzwai zvedu tichiti aiwaka ndo kugona kana muchinge madaro kuti misoro ibve Britain. Ndizvo zvinenge zvichidiwa futi zvekare kuti ivo vedzinzowo vachibva vadaira zvichiitwa zvine mazvo. Muri kupanzisisa? Hatina marwise nevapenyu, asi tinoda kuti mhuri igare zvakanaka. Izvi ndoda kuti ndikudzidzise muzukuru. Hamugone kuita basa rekuti kana muchinge masvika munzvimbo tangai mavhunza nzvimbo iyi inoera here, nzvimbo iyi yakaita sei, modzidza nzvimbo dzenyu musati maparadza. Uri kupanzisa muzukuru? Iye nhasi unoyu muchati kudi iyo zvakafusirwa. Maroambira yese akafusirwa, mapinga vakabata vanhu vakaregedza. Ukavhunza kana papa ukavhunza ani panapa vanokuudza kuti pano pakabatwa. Mapinga aidyiwa neroambira. Maroambira muno munogara zvinoyera. Mukati muri zviratidzwe, mukati muoratidzwe mumhepo. Kana kunovhunza wamunoti munosangano ratinenge tichinzwa zvedu kuti ramaka rinonzi zinata ndizvo. Mukavhunza ivavo chaiwo kwete vekunyebera. Movhunza chaiwo kuti gomo iri rakamira sei, kwete ng'anga mondoro. Muri kupanzisa? Gomo raifanirwa kupanywa zvamakairiita izvi. Gomo remuchembere. Muri kupanzisa? Rine maninga anoenda Joshua Ngomo. Obva ipapo pane maninga futi ipapo anoenda kupi uko kwandataura Kambuzuma. Uri kupanzisa? Obva ipapo achienda kwaanoenda. Uri kupanzisisa? Zvinhu zvatinenge tisingadi kuti imi vana titsamwe sematsamwero andakaita. Unoziva handisati ndabika kana sadza mumba umu nekurwadziwa muzukuru. Ndiri kurwadziwa muzukuru kwete zvekutamba. Ndiri kuti zvakaitwa izvi zvaifanirwa kugarirwa pasi. Gomo haringopazwa. Mune varere imomo. Munoziva here gomo iri rine varere imomo? Mune madzimambo arimo. Wazvinzwa muzukuru? Mune madzimambo arimo. Asi nhasi kunoyu muchati kudii? Unopati kudii nai mambo? Muchati kudii? Toti here vana makazvarwa imi. Chingezi unoziva here chakatanga ndo chakachenjedza. Tinombofunga kudai izvi kuti deno kudhara kwaenda nhasi aenda kare. Chikonzero nekuti marasika vaigonera mawo veterans. Uri kupanzisa? Nekuti vaiziva kuti hondo hairwiwe ndisina mudzimi wangu mberi. Uri kupanzisa? Vaigona vakomana ivavo. Nhasi uno imimi zvizvarwa kutsva matitadzira. Dai vanga variwo dzimwe nguva vanga vasingamboguma ningi yangu vaitogona kuti aiwa gaya tikukurirei pano pachene ndizvo. Asi nhasi uno ndakatonzi ndibve izvozvi. Tiri kuuya tichikurwisai havandizivi kuti ndakaiswa nemhepo. Tiri kuuya tichikubvisai baba. Vana James akauya akamira akataura tiri kutokubvisai mubve bano. Nevaive vari muchitirakita icho kusimudza vaona midzi yakasimudzwa kuiswa pamusiwo uyu ndivo kuita goronga pamba pasina goronga apa panoera apa iye ipapa papesa unosvika uko kwakapazwa uchapaona kwakapazwa kwese nepamusoro apo nepapa. Gomo iri harisi gomo rekutamba nayo. Murungu aigara pavenzi pamaswitsi. Uri kumanza vaigadzirwa maCrystal Swiss apo wese nemufaisoni umwe. Mune nzvimbo dzisiri dzekutamba nadzo. Ibo mufaisoni imomwe mamunoti mufaisoni mufertilizer ndo nzvimbo dzenchembere. Murungu akauya ipapo aitokanganisa zvakatoita ipapo. Pane zvimwe zvinhu zvakakanganisa. Unoziva here kuti apa magredha akagredha apa dombo ibaba pacheta. Murungu akapatadza apa. Magredha aSmith akapatadza.
vakachiona ukavhunza vatema akanzi here sei tiri kupatadza zvikanzi maninga evakuru asi imimi zvizvarwa kutsva maona zvakakodzera kuti mupazi uri kuona kubva pesa apa kunopota kuseri nepapa parakandoondomorwa nekuseri uko niko aya maninga esa zvokuti taitoda apa kuti apaza chitirakita chakafira apa zvitirakita zvasmith zvakatadza kupapaza asi imimi mazozvarwa zvino nyika yawana kutonga kuzvitonga kuzere ndimi masvika pakuchiti mupaze zvese izvi ukuona apa pana pamuzukuru apa paine matombo akasvika ndopanga paine maninga uri kupanzisa muzukuru ndopanga paine maninga pane maruambira akafusirwa ipapa nepapa nepana pavaine mazitombo akadai esa uri kuona uri kupanzisa muzukuru kusvikira vauya kwese kunondisira midzi apa uri kuona rega ndikuratidze muzukuru nzvimbo iyi ona machecha kuisa machecha apa maninga uri kuona ku zvinoita here ndo nyika yacho here vakuru iyo mawar veterans achiona zvakadai unonzwa kuti angafarei muchiita so vanofara endiona kupaza akapa mvumo iyoyo ndiya inzi iremembrance apa paiwanika marisero ndopamaninga opa ipapa pamaninga yavakuru nai ndopamaninga yavakuru urikuona ipapa papa nemauswa vakatovhara neunhu husina kunaka kupaza kudai kusvika pekuzvedzisire zvinoita here izvi uri kuzviona zvichifamba here zvakadai zvakanaka here izvi daya ivo vakuru venyu vaiparadza kudai imi mungadai muriko ndo uyerwa hwemuno gomo rine rinoyera asi gomo rekunzi rinoitwa madira akadai ekusvika pekupedzisira kuseri uku kune maninga kuona asi muchaona nepapi murere vakuru gomera uri kuona murere madzimambo ndakagumbuka zvokuti handigoni kutaura mwoyo wangu uri kurwadza ndangokuti ndikuratidze muzukuru kuona uri kuona here kuita kwerudzi uona kupaza kubva gome iri smith akaritadza uri kupanzisa kunosvika zasuku smith wakaita sei wakaritadza asi imimi mazozvarwa apa manje apa ndimaita izvi vana mazvarwa kutsva ndati mawar veterans vaigona vainzwisisa vaiziva kukosha kwemidzimu imi mazvarwa izvinhu makuti inzi takunamata kunamata chakatanga ndo chakachenjedza ona zvarakaitwa gomo revakuru rine maninga mese momwamu ine maninga uri kupanzisa asi nhasi unoyu muchaona nepapi vakati gati wande muri kupanzisisa regati wande zvedu taparadzirwa ndo nzvimbo yamuchembere yamboyamenda ndizvo akakuudzai kuti munopasa makabvunzani iya mukasvika mumusha hoti gogogoi unotadza kuti gogogoi kungopaza chete ndizvo here simita akapatadza apa ukupanzisa asi nhasi chitasaone kudzika apa pasapa kupaza kwesoko simita akapatadza pana apa pakauya zvigiredha nezvigiredha uri kupanzisisa zvikapatadza apa asi imi vatema ndimi makumhura chikaranga chedu kureva kuti isu vana zvizvarwa zvezvizvarwa zvichazoitei kana muchiparadza ukoswa hwenyika vairemekedzwa nevakuru nemawar veterans vana baba vana sekuru vairemekedza zvikuru saka muchiona zvinezvi hakuchina mabira amuri kuita makuita zvenyu nekuti mawar veterans vaitungamirirwa nemidzimu kuti nyika ihwinwe mudzimu
muno munoyera muzukuru. Ndarwadziwa ndiri kugumbuka, ndagumbuka zvisingabviri. Nenhaurwa iyi iroro Joshua Ngoma ndo zvamakaita futi. Akakupai mvumo ndiani? Akakupai mvumo kuti mupaze nzvimbo inoyera kudai. Iyi mhurika iri kuchengetwa midzimu yevanhu vese vari muno mumufakosi iri inonge ichigara muno ichita matara ayo. Ichaita matara ayo nei? Maisa pachena. Zvino zvamakauraya marowambira muno mukafutsira mapinga ndo muriwo wevakuru. Muri kupanzisa muzukuru. Ini ndakaunzwa nemweya handina kunzi mundibvise zvamakaita izvi kuti izvozvi ne ndakati ndopwanyirwa here vakuru. Handina kunzi ndibve nemudzimu asi ndakaunzwa nemudzimu. Ndakutobva nepamusaka penyu apenyu mazvarwa kutsva. Dai vanga vari mawa veterans vanondiziva handaitwa zvandakaitwako. Ende zvikune vamwe vanhu vakagara muno ivava vagere muno vakagara kubva 1980 vatizowo kuti hakuna pekugara hatichagona kupetera dzimba tapazirwa dzimba vakachiti gatitizirepo pano. Nhasi uno vakunzi ibvai ndizvo here? Mawo veterans vachitaura vakati nyika tikurwira ruzhinji kuti rugare zvakaita sei, asi mazvarwa kutsva zvakanaka handiti, asi mazvarwa kutsva aramba ndo vazokonzesa kuti vaite izvi. Inonzi remembrance yenyu ndiyakabvumira izvi. Vaidai vakatanga vabvunza ukasvika pamusha pemunhu unoti gogogoyi hangosvikopasa. Ndakagumbuka inzvimbo yemuchembere ambo yaneyandai. Muri kupanzisa tinenge takamirira matare. Nhasi ucho muchatidedza kuti tiuye matare acho tinouya sei muchitirwadzisa kusvika pekupedzisira. Hamuchakoshesa uyerwa hwenyika nekuda mari. Nekuti pari kunzi pakaiswa cooperative iri kuiswa panapa. Zvinobuda here izvozvo? Ndakagumbuka muzukuru. Izvozvi ndine mazuva mangani mai ndisingadye kubva ndane mazuva mangani? 3. Ayo, it's more than matatu. 2 weeks. 2 weeks because ndakabva kwamurewa isikozosvika vapasa nemba yangu iyi. Ende unoona kuseri. Muzukuru. Kudai here. Uri sewe uchiona musha wako wapazwa unofunga chii? Aurwadziwe, augumbuke. Munomu mukabvunza vagari vemuno vakawanda vanokuudzai kuti gomo iri harisiri kutamba naro, rine maminimini, ndo remuchembere. Ambuya neyanda munotaura ndizvo. Vanofara here nekuona nzvimbo dzavo dzichipazwa kusvika pekupedzisira kudai. Uri kuona kupaza zvinobuda here muzukuru? Ndikaenda newe pamusora, uri kupanzisa pamusora handizi, lega ndikuratidze. Zvakaoma. Vese vakazogarawo makore varipo apa ivava vana mukanya muchembere apa panga paine michakata yakapaswa yese. Apa pauri kuona apa michakata apa yese yakapaswa apa pese apa michakata ikumbirirwa yese yakaparadzwa. Igreda rese ndigreda iri vakwabana. Chechi handiyo yakatanga. Tairemekedza midzimu yedu chibuda ikona musika wano. Uri kupanzisisa chakatanga ndo chakaita sei? Chakachenjeza. Uri kupanzwa muzukuru? Nzvimbo ineyi inoyera kwete zvekutamba. Muna vakuru varere muno pamusoro munhu waMwari. Muna vakuru varere muno. Dai baba muchigara imi makaona muno musika here? Munoita sei? Taurawo inoyeraka. Zvino ona Kana vanhu vaine zvichemo vanoturira muno zvichemo muno zvinonetsa mumisha. Dzimba dzina kumira zvakanaka. Vanokumbira muno. Vane misha iri kunetsa iri kuvhiringidza vanokumbirira muno, ndo nzvimbo yakapazwa here. Hatiziva kuti vanhu vachaita sei, vachararama chirudzimu magara musha wacho nemweya yetsvina futi. Tasamona kupazwa
handitika zvinizvi ndo pawaipasa pese ipapa nekoko kwese uku kwesa kwauri kuona kwaive nemiti paisapindika zvokumhanya pano kare ndizvo asi nhasi tarisa unotiwo kudii mambo munotiwo kudii nzvimbo yemuchembere inoitwa kudai ndizvo here izvi ukuona meso kugredwa zvinobuda here chakatanga mudzimu wazvinzwa muzukuru ndo chakachenjedza vanhu kwete kuti munoti chingere ndo chakachenjedza hazviite kuti nyika yehuinwe haina kuinwa zvekumhanya nai vakuru vaimbira neivo vamunoti magandanga ndizvo mawo veterans ndikaenda newe pamusera apa oratiga tiende ipapa kwaita kuri kusekuru ukaenda pasera apa igoronga rega rega musukuru uri kuona pane pamakaisa ninga apa pane pamakaisa icho chitenge uri kuchiona icho chaidzimba mvura kusvika akumbira murungu iyeyo kuti wedwe vakuru vemuno anonzi makambo ukupanzisa ndo pamaswitsa apa nekuenda mberi kuseruko amunoti faisono vanoziva nekuyera kwemuno mune vakuru varere muno wazvinzwa vana wata uri kupanza anachiweshe muno amitwe izvozvo igomo remuchembere rambuya nehanda nerere iro ramuri kuwana iro Joshua Ngoma iro rakapemenwa mese muchitora ivhu nevarere imomuya mukatora mabhonza acho muchinorasa munoziva kuti mabhonza anosvika kuita ivhu asi zvino nhasi uno muchati kudii zvamakaita izvi mbuya muchemberi unofara here nedare rakadai hamuna here vamunogara pasi navo ivo vekanzuru vacho veremembarenzi vacho nevese mugara pasi kuti muongorore kuti zvatakuda kuita makomaya aimbova akamira sei moona nhoroondo yegomo kuti gomo iri rine zvakati nezvakati rirere vakuru muri pa mochiona kuti aiwa siyai pakati siyai muita zvamunenge muchida kumwe uku kwete apo panzvimbo dzinenge dzichera ivo pamunomhanyira kunopaza makomo iyaya munenge mavhunzani zvino midzimu yochienda kupi zvamava kuti kana riri sango kungopasa zvezvakaita iro sango iro ndo magutsa muno sango iro mukubanzwa kuchine sango iro akusisina ndakanochema ndichiona pangodzimba pese pese nepasingafanira kuve pachiswa dzimba nemune maninga ikokoko mukubanzwa asi nhasi unoyu toti kudii here dai maitungamidza yenyu mawo veterans ndo aigona kuchinzwisisa kuti nzvimbo dzakati dzinoendwa kuvakuru ndokuti vaigonera nyika kusvika vahwina kutora nyika kumabhunu vakatora nyika nekugona kwete zvamuri kuita izvinezvi hazvisi muzukuru nzvimbo dzinoera nzvimbo dzinoita sei muno murere vakuru madzimambo arere muno nerere iro reJoshua Ngoma iro murere vakuru mune maninga ipapa ndotokuratidza maninga acho ukupanzisa sekukuratidza kwandaita apa nekukuseri arikoko handiti pesa apa igomo risingaite raitwa kudai kuparadzwa nemiti yakasopera kudhara maisafambika muno maiti muchisvika muno hapaioneka soko mambo munoti kudione nhaurwa yepano nzvimbo ine yaive kutambana here muri kupanzisisa asi nhasi uno ipaitwa se ndatenda hangu muzukuru mwoyo wangu kuuya kwawaita iwewe pandakudana nai ndati inini rega ndikudane tikurukure kana muchigona kuendesawo mberi nhaurwa idzi kuti ndizvo here zvatakarwira nyika kuti
vana mazvarwa kutsva anongonzi endai munoparadza pese pese nevakuru vecity council veRemembrance yenyu ndizvo. Saka iyo vari kupaza hanzi pada kuitwa chiipa. Hanzi pada kuitwa cooperative. Cooperative ina James ndiye haazive mwana mudiki. Anoziva here kuti nzvimbo inoira. Cooperative pava kwedzimba paitwisa. Pari kuti nzipa da kuitwa dzimba ukona pada kuitwa dzimba apa asi machechi aya anofanwa ukona vanhu vakaunganidzwa apa. Ibaba. Vanhu vaigara apa vasinawo dzimba vaingogarawo kuti vachengeteke nai. Asi nhasi unoyo apa panopindika here. Ukona vanhu vakaungana apa apo pamberi apo iyoyo andabvunzawo isokoni esayamanga ari maninga pazwa vachitora izvi ukona apa pese ipapa inzvimbo ineyera pa gomo rinera haraitwa zvo zvarakaitwa izvi hamzi kuri hana hurokuro dzinoenda mberi asi ndiri kurwadziwa kuti wotisvitsirawo mberi kuti isu izvozvizvi handichagona kuti ndingagare kwenguva hangu ndiripo kunyange ndisina kubviswa nemweya ndakanzi ndirambe ndiripo asi nenharwa yekugumbuka kwandakaita kana wabvisirwa vakuru vanenge vari pauri vakakuchengetedza varipo tichikurukura matara acho enyika tiri muno mumangero ekuti tichengete mhuri. Muri kupanzisisa yese matara edu haachengete munhu wani, anochengeta mese. Muri kupanzwa? Achibatanidza mese kuti muite chinhu chimwe chete, muwirirane sezvaitobatanidza veterans vakatanga kubatanidza vanhu vese munyika. Muri kupanzisisa? Midzimu ikati aiwaka sezvo vana vakabatana kudaro, etiende mberi vana tichivatungamirira. Kwaiya mhembwe, kwaiya shumba, kwaiya shiri, kwaiya zvakasiyana siyana zvinobatsirana kuti endai nekukuku, vari nechekuku ene zvichiita basa furai. Handizvo ndo masimba emweya. Muri kupanzisa epasi nedenga ndizvo. Muri kureva here kuti chingere ndo chakatanga? Ndo pamunoona takuti tiri nhasi ngaadzokere kudhara kuya, hatisi kuti mupfeke nhembe kwete, muremekedze chivanhu chenyu chamunoti karucha. Ndizvo zvino nhasi unoyi kana mwaimi vatema maakuparadza nzvimbo dzenyu dzino ukoshwa uyerwa nemaihwanda, makomoredzi aisaenda pese pese, aienda kunohwanda mumakomo. Zvino makomo acho amuri kuparadza nekuparadza miti, masango maparadza, maiwe muchichengetedzwa vakomana, nemi vacho mese maichengetedzwa imomo. Aikona kuti makomoredzi ega, asi nhasi uno angoma. Tarisai zvapakaita, wapaona wega. Unonzwa sei nai muzukuru? Zvizvarwa zvinodzidza chii? Zvinezvi chachingereka ichi chamaisa kuungaridza machechi apa. Hatina kuti machechi akaipa, muri kupanzwisisa, asizve anoiswa kumwe kusiri panzvimbo dzine maninga, misiwo yemaninga kai vakuru vachinyaudzwa. Chakatanga mwakureva kuti imimi chivanhu hachina basa, chingere ndo chine basa. Tinoziva isusu kuti chakatanga chivanhu ndo chakachenjedza, ndo chine upenyu, ndo chinokusvitsai kuvadzimu yenyu nadenga chivanhu. Muri kupanzwa? Kureva kuti vatema muri kumberi, asi nekuda chingere ndo zvamazoita kuti izvi hazvina basa. Mashaya kukoshesa nzvimbo yemuchembere yambuyana. Munofunga angafare here? Saka naise kuti tichitaura tichifamba tidzokera. Mhepo yaiti endai munogara mugomo muchipanga matare enyika, yaiti chiipa yakakutumai? Tine dare renhaurwadza munenge muchitaura muzvivhitivhiti, handitika ra vakuru vakaenda vakadimurwa misoro, ndizvo tinenge tichimiririra. Ndiripo
kana zvichinge zvanzi nguva yakwana nemhepo uri kupanzwisisa yekuti dare iroro riendeswe mberi kuti richigadziriswa imimi utungamiriri uri kutonga nyika ndizvo unenge nguva yacho kana yakwana unozviiswa ndizvo zvichibva mudzinza ndizvo zvoitwa zvinoitwa nemhondoro ndizvo dare iroro vari kunze rozogashirwa kuti chifambai makati zvinotanga kuibvira mudzinza nai remunhu iyeye akadimurwa musoro ndizvo handitika saka ndo matara tinenge takamirira ndizvo takamirira tichiteerera kuti nguva yacho yakwana here tinenge tichinzwa nemhepo uri kupanzisisa zvainenge ichireva handingoita zvangu zvandisina kuudzwa ndizvo ndinomirira nguva yacho kuti vati kudii ndo saka ndati ndakaendeswa mudungwiza ndanosvika mudungwiza ndakagashirwa nemarwizi kuti matare asanopatsanurwa zviri kudiwa kuti zviitike nguva yacho igokwana yekuti mugoona kutora wazvinzwa ndo matare atinenge tichita kuteerera kunzwa zvinotaura mhepo ndizvo saka uri kuona ndiri munhu vanhu isusu vematare tinoshorwa ndo zvatinotoda izvozvo kuti tikwanise kuita sei tiende pasi petsoka dzenyu muchiita zvamuri kuita izvi kuti kushora handiti saka isusu tinomirira zvinenge zvazotaurwa nemweya kuti ona tochiti ko zvino zvamanditi inini ndiuye pano pochiskodai saka muri kuda kuti ndidini uyai mauya nekusipa handiti mukupanzwa tsika ipapo saka uri kuona izvozvi kudai uchindiona ndakadai mutsukuru nai ndakamirira mweya handingoita zvangu ndega kana kuti inini ndinozochiti munhu akwanise kunditi uyai tiite matare tikurukure ayewa inini ndiriwe mweya uri kupanzwa ndinoteerera zvinenge zvataura nasekuru ndizvo ndio vanondiudza kuti dare zvinezvi tiri kuda kuti rinzwai nekuti izvozvo izvi tine matare atiri kumirira marwizi kuti tigadzirise pane pari kuda kugadziriswa padare iroro ratiri kugadzirisa kana nguva yacho yakwana tichizoita zvinenge zvichidiwa matare ane zvikamu nezvikamu zvinenge zvichimirirwa uri kupanzwisisa handisiriwe kuti izvi zvikurapa vanhu ndakanga ndaona kuti ega handimbosunungurawo handiti ndimboitawo zviri kudiwa nemhepo kuti ndimbo haungati uri kubva musango ndakagara musango makore ndichigara musango tazobva muhondo yechimurenga ndakazogara musango kumakore kuzoti ndizoenda dungwiza tinogashirwa nanarwizi ya2008 uri kupanzisisa 25 years ndaigara musango pandataura wapaona pamaninga uko kune mapako koita maninga ari kuseko ndo pakaiswa machecha wazvinzwa unoziva kushaya kuziva kwakaipa tangai mabvunza gogogoi monzi tipindewo wazvinzwa haungoita zvinhu zvisina mweya mukati ezvinezvi uri kuona vana ndakutaura kuti uri kuona matombo kuparadzwa vakutoda kupaza ipapa pesa nekuti kwaona vatangira vasi apa ucharegera here nekoko kwakapazwa usero saka ivo vachiuya kuzopasa kunyanya vakomana venharaunda yenyu vamakazotaurawo muchiti mayuthi makambovataura navo here kana kuti nhoroondo iyi vanoiziva here gomo rinei kana wakagara muno mufakazongatadzi kuziva munzvimbo yako kuti munoira vana baba wavo handi vanga vakatozofa baba waka akafa james handi vanga vachemberera muno vanotadza kuziva se apa paigara mukanya aigara apa pane miti apa pamberi apo ukupanzisa ipapa miti yake yakadyara yese yakapazwa yese
yakapazwa yese nemimango yangu yanga iri papa yakapazwa. Ndandatika papfirirewo sepano pane vakuru vanotichengetedza. Uri kupanzisa. Saka uri kuona ava vari papapo. Ubona hapo. Vari papapa. Ndo vazoti zvino zvatanzi tingoenda kumadziro ikoko. Pari kutonzi vagere pamacheche ipapa. Uri kupanzisa. Inzvimbo yemacheche yese nepamuromo ipapa paiswa. Uchati pacha kuratidza kuremekedza muchemberere ambuya nana. Anti ndo maveve vaje vari maninga mawo nekokoko. Chinonzi nyika chi vadzimu ndizvo. Zvino kana imimi maakusvika pekuti pekupedzesera pekuti munosvika pakuparadza kukosheswa wairemekedzwa kubva vatunga war veterans nevatungamiriri vavo kuti vabude muhondo yechimurenga yanga yakaoma. Uri kupanzwa? Yanga yakaoma. Asi vana vakashingaira vachiremekedza vakuru vaiti gogogoi kuti vaone kuchengetedzwa nevakuru ndizvo. Asi nhasi unoyu zvizvarwa kutsva ndo zvasvika pakuchiti zvisaone kuti kana nehomwe dzemhondoro homwe dzemakombwe havachadzitarisa. Tinovhara chirongwa machemberi. Gomo iri ndimi munogara varidzi venzvimbo, ndimi munokwira mariri muchiita chevanhu. Rakakosha zvakadii? Taura. Gomo iri rakakosha zvakanyanya nekuti varidzi vemufakosa namufakosi ndo vanonge vachitungamirira vanhu vese vemufakosi kuti vavo vanoita vanhu kwavo. Igomo rakanga rakaiswa kuti rinoyera. Harifaniri kungoitwa zvisina basa rekungoti ripwanywe nekuti vanhu vazhinji vanonamatira mugomo iroro. Vanonge vaine zvinonetsa mumisha vanonamatira gomo iroro. Saka igomo ranga rakakoshera vanhu vemufakosi zvakanyanya. Sekuru Bakoti, mashoko enyu ekupedzisira muri Zimbabwe. Ndiri kuti ini dare iri muzukuru tisvitsire mberi vakoshese nzvimbo dzinoera. Havangotanga kupaza ivo mazvarwa kuti ngavadzidziswe kuti apapa yaikona kupaza apa munodai apa regedzai apa itai. Muri kupanzwa? Atinene kuti vanhu vari kunzi vari kuda kunzi vaiswe pano naJames vasagare. Asika vanga vari pava ko madi kuvapawo pekuti vagare onai vatsitsikidzana apa pane kuti vangadai vakangonzi chigarai apa sezvo manga muri kuchengeta ukoshwa hunoyera hwenyika. Saka ini ndinoti endesa mberi nhaurwa idzi ndekuti ndinoziva utungamiriri hwedu hunokoshesa gwara rechivanhu. Nyika inochengetwa nevene vayo. Ukoshwa hunochengetwa nevene vapi? Wayo nyika. Uri kupanzisa? Moremekedza nzvimbo dzevakuru. Nekuti dai war veterans vasina kuremekedza izvozvi mungadai izvozvi takapera tese kuurayiwa ndizvo nemangesi. Saka nhasi unoyu taimba tenderuka shure kani uwane mauto anga matesapu kurwisa mapuno echo chimurenga icho chaive chimurenga chaive ne gwara rekuti tione kugara zvakanaka. Zvino nhasi unowe kana mondipazira nemba kuguma nechitirakita mochiti buda uende izvozvi handisisina mazuva muzukuru. Ndakutongoti ndapedza newe ndochizonogara ndichangonotsvaga pekuno ndakatovhadharirwawo nevamwe kuti ndinokwanisa kunotsvaga pekugara pekubhadhara magwati. Mhepo yanditi ndibve pano hakuna mhepo yakati ndibve pano asi ini ndinda kutobva ndega nenhaurwa yekuti ndafuruswa nevapenyu. Saka handina zvandokwanisa kuti ndingataure ndikaenda mberi. Asi hapana nekuti tasaimone zvandataura kuti pamuromo yemaninga pakaiswa ningi. Saka ondiendeserwo mberi nyaya iyi. Handina zvakawanda
zvandikataure, asi onai ava vasatosara rumwe apa vasara apa vari kutonzi anytime vari kupazirwa izvo zvinhu zvese ava vangounganidzwa pamene kuti vachazokumbuka vachiendeswa kupi nekuti hapasina pekuti vachatogara. Vanhu vangagara muno kubva 1980 saka uyu anga atogara pesa mamugere vanhu but hapasina tangosara inini nawoyo ndikangoti 5 vasara pano zvimba izvo zvizvi. Inini ndakutozungusudhuruka nenhaurwa yekuti ndabviswa nemapenyu andakubviswa nemudzimu. Mudzimu ndiwo akandiisa pano uchiti ndimirire dare reamunotaura renyika vari kunze kwenyika, vane misoro iri kunze kwenyika. Uri kumanzisa handisiwo wekuti ndinoita matare evanhu pari zvino izvi. Ndakangomira nenhaurwa yekuti tinenge tine zvimwe zvinenge zvinzi zvisetsekedzwe zvigadziriswe zvinenge zvichikoshesesa zvedare racho. Tichibva ipapo kusvika taenda mudzinza kana nguva yacho yakwana yekuti zvinhu zvichienda mberi matara agadziriswe kusvika tazokuudzai imi hurumende kuti aiwa nhaurwa dziya dzapa kuti dzichienda mberi tinenge taudzwa nemidzimu. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tapfumani.